Hatirambi kuti vamwe vakadzi vanenge vakadzidziswa chikapa nana mbuya wavo. Bati chimwe chikapa chavanozorova ka. Unozoona kuti hazvichatonakidzi. Wese wamupa time yekuti auye pamusoro pako daiso. Akabhindisa mburu ikaenda daiso itonga iri kudhaivha kunga ha goalkeeper. Yo daiso yodzokeswa futi uko. Omboita kunga yobhindiswa kunga munhu adoba na free kick. Imboro iyoyo iri kudzongonyodza dzongonyodza mubeche imomo. Achida kungo kubhirivhisa chete kuti akapenga unoziya chikapa. Munhu akadaro hazonakidzi. Haanakidzi. Mukadzi anakidza kutsvira ndiye anenge achitaka kuhutirira daiso. Kana kunga ari kutiza mboronga charone kadora achitonga kadora kakaita ko karuto mujunga chibereko achitaka kutiza kudai so uchimuteera kudai uriona paanonga kutunda kudai so oradza kupera simba on kwete makomrade kuti paanonga kutunda ka unonga kidiritswa kidiritswa mari pa wrestling akakumara mara wochozoti uri kusvira kitseri hawa mwakadza wanakidzi kukwira. Putireba yangu iwe nemurume wangu nekuti iwe wakatadza kuchengetedza yako. Urimbwa yemunhu zvakasisa angu zvese zvanosvinzwepi. Urimbwa wasvinzwa Juliet. Urimbwa isina kana muswe iwewe. Mudze kasira. Wee urimbwa isina kana muswe Juliet. Sara ari mukadzi wangu. Why do you send those pictures kwaari? Ndosikonanisa iwewe. Chindosvika. Taura ndakakudzwa kuti ndokuda to the grave ndaitotaura zvekumama. Munhu anoda to the grave ari paside pangu. Murume ari kuvaka mochwari.